Our leaders, they also have fear. Yes, that's why muchiona kuti they fear to lose power. That's why muchiona kuti izvo pakaita a strong opposition vanoita yatinoti character assassination yeopposition leader. Welcome guys, thank you for your time. Motivational talk on a Sunday like always. I hope I find you well. Rambai muchisubscribe kutimu rangu, rambai muchindisupport, ndinokudai chaizvo chaizvo. Nhasi ndiri kutaura nyaya ye fear affects almost everyone pano pasi. Fear chinhu chekuti izvo I don't have to tell you kuti inopera sei, but toda kubatsirana kuti tionesane kuti how can we manage or how can we face our fears. Munhu wese anotya timu ranguda kuudzai chokwadi. Our leaders, they also have fear. Yes, that's why muchiona kuti they fear to lose power. That's why muchiona kuti izvo pakaita a strong opposition vanoita yatinoti character assassination yeopposition leader, or they persecute those guys vakanda mujeri woita sei. It's because of fear. They fear to lose power. Our church leaders as well, they are affected by fear. Panoita imwe chechi iri kupisa mutauni vanotya kuti macongregants achaenda to the other church. Vanotanga kuita fear, votanga kuparidza shoko rekukriticize the other church leaders or the other denomination inenge yauya. That's fear. Varume togona kutya kuti basa richapera, kana kuti how am I going to manage family yangu, zvinhu zvisi kubatana. Vakadzi votogona kuita fear to lose a husband. Tinongoziva mamiriro zvakaita marriages these days ari fragile. Divorce cases akawanda, varume vari kutorwa and stuff like saka vakadzi vanoitawo fear iyoyo. Koitawo vana vanogona kuita fear yeexam, right? Koita vadiki vanogona kuita fear the dark. So what I'm saying is everyone is affected by fear. Munhu wese anototya zvinhu zviriko. So chinhu chatofanira kugara nacho nekuziva kuti chiriko, but toda kuti tibatsirane kuti tinochifesa sei. How can we face our fears? How can we overcome our fears? Kwanhasi regai ndimirire ipapapo ka tozocontinue some other day kuti ndisarebese. Blessed Sunday to you all. Take care of your loved ones. God bless you. Love you. Till next time.